Ine ndinonzi mo blessing Sharon. Ndinobva mudzi ward 2 padenera center. Ndine wana 2 ndakawanikwa. Ndinorima mashawa mapfunde zviyo. Ndinofarira ma small grains nekuti anotibatsira kazhinji. Kunyanya mvura ikasawanika gore rimwe asi ini ndinotarisira kuti ndinoona goho rinenge rinani rinofadza mhuri yangu. Kuzviyo kunyanya ndinofarira kuti wana wangu agodya porridge mangwana noga oga. Ndoshandisa kusadza mashawa nekuti anotibatsira kuwana zvakanyanya nekuti chibage achitibatsiri munyama dzedu. Goho iri ndinorifarira nekuda kwekuti rinotipa simba nyangwe ndikarima kandima kadiki diki asi ndinoona goho rakanyanya. Mazuva ose ndinodya sadza asi kumashawa ndoyandinonyanya kudya nekuti ndinodya kana pasvondo mazuva matatu chibage. Ndinofarira kubika porridge remauyu nekuti rinofarirwa nemhuri yangu. Plus mauyu anotibatsira munyama dzedu. Ndinotora mauyu ndoisa mupoto ndoisa pamoto ndoshandisa mugoti ndichirunga ndichirunga. Kana ndaona kuti yaita ndobva ndabvisa mvura ndoisa mukapu ndorasa modzi ndodzosera mvura ndoisa upfu ndotobika porridge ndoisa shuga kana paine dovi ndoisa dovi totodya nevana. Akatirerukirawo futi kuno kuti tinokasika tayawana kuti zviyo kana tisina kuti bike porridge tinokasikawo tatsvaga mauyu tobika yedu remauyu. Wana wangu anofarira upfu wezviyo nyamwe ndikawabikira sadza wanofara. Nyanya muduku anototi keke mama nasi mabika keke asingazivi kuti sadza asi anozotongoona ari kutodya sadza nemuriwo saka ndotoona kuti mhuri yangu inozvivarira. Pane zvandataura pane zvemusango zvatinodya semhuri zvakaita semapfura. Tinokacha tikakacha pamwe pacho ndinotoshandisawo kundodzura ndoisa mumuriwo kushandisa kuita mafuta. Pamwe pacho tinongodya dzakadairo ari masikati togara edu pamvuri mumwe nomumwe tomupawo zvidyira. Tinofarira tsomho nekuti dzimwe nenguva dzinototisevhawo mafuta kana tisina mari yekutenga mafuta uko tinenge tatosevhekawo ipapo tinenge takutodyawo muriwo wakareruka pakudya. Zvinhu zvemusango zvinowanzotibatsiridza nekuti zvinotiwakawo muviri wedu. Kunyanya plate yedu kuti inzi plate yakakwana. Inofanira kunge inazvo izvo zvisaka tichizvifarira kuzvidya. Pandinokohwa mashawa yangu ndinokohwa ndoyachengetedzawo pakanaka. Panguva yandinoona kuti yaoma zvakanaka ndinogadzira mbuva. Toisa pambuva torova ndoyaurutsa ndochengeta mumba ndopota hangu ndakaenda kuchigayo kunogaisa. Asi kumhunga ndinoti kana ndakohwa ndikapedza panguva yandinenge ndakuda kuenda kuguyo ndinotanga ndakanga ndikaikanga ndodzvura ndodzvura tozoenda kuguyo towana kuzoidya. Kuzviyo ndizvo zvimwe chete tinoikohwa zvakanaka. Tikakohwa toichengetawo pakanaka nekuti haidivu. Ndiri kuona vazhinji vari kutofarira kurima uku nekuda kuti nyangwe tirasiswe nemvura asi zviri nani tine patinozotarisira nekuona padiki. Saka ndiri kuona vechidiki munharaunda tiri kukura pakurima ipapo tiri kutevedzera kurima masmall grains nekuti ari kutipawo goho riri nani nyangwe dai tikashayiwa mvura yakakwana asi tine patiri kutarisira yekuti tinokwanisawo kudya.